Moros, chiskan, wa dzokazve. Ai, tivendofara. Ndaita kutofunza kuti kuiwo unombinda parifi here ndiripo ndadzoka. Iwe ndongokuona ndakabva uripo, ndadzoka uripo. Takangoenda parifi paChristmas. Ai, pakanaka. Tosi, taditaura sura nechitati. Vamwe vakazofara vakafarisisa. Izvo vamuna taisire vanditi vamwe va. Ndovimba gundogwe ndakataura handiti vavharigwa ndikati Haibodo inhau yokuti ndandisipo vangadai vasina kinda handiti zuro ndadzoka pano vabuda handinozinotaura kureva kuti muono wedu isu kunoti hai havangagari kwavanogara kwavagara vachigara sati kavabudisa kuti hai ngavaendi indadzoka handiti vabudise maridhimu kuti nyika ifambe handiti ridhimu richirira nyika ichifamba tichirakash korona sekunzwisa kwangu takanzwa kuti hamuna kukoropotedzawo vamuseven woreelection ngoreduno yokuuganda ndakaiwa tatisanitano muvona handiti maelection ari free fair and credible seduti atinoita muno anoti kana wakunda handiti wakunda anenge ari pazhe akakundika handiti hazvisani zvokuvharirana muzvisarira saka ipapo takati Haibodo wakundiwa hatisati taziva kuti uripi handiti saka toda kuona kana pa hazvinei nekubvuma kwake asi kuonekwa kuti wakundwa asi hai nenyaya yekukoronai tatichambonetsana necovid chitai totaipa and if you remember our government is operating at 10% as of today saka ichainda 10% iyoyo munotokwanisa kuti zimbabwe iite zvirinani the covid-19 virus came at a time when we were not prepared for it we did our level best pokutanga paya handiti uchatondera iye zviyauya zvine power handiti asi kuti vanhu vedu vararame vanhu tikati stay at home vanhu ngavagare kumba handiti kana kupfeka zvisikiti zvavo mamask nguva dzose saka iva vataendisa kumba its for their protection tiri ipapo pane vamwe venyu mapresident so I understand president Joe Biden makaita sworn in saka inini ndaizoti maidawo kuenda but hanzi makarambidzwa ndekuenda Haibodo hapana wakarambidzwa handiti inyaya yekucovid handiti dai kwakusina covid taienda kuno vakorokotedza handiti sokuti tiida kuti vaone kuti isu tinovafarira asi ivo ndovasanhu votifarira handiti wakaenda mudhara wangu uyu trump handiti hai vakamumanyisa makamuona handiti ndopatakataura tikati kuno kuzimbabwe kune rifa renyika rifa rambuya nanda takaona vachipinda ivo vachipinda vachisakadza paramendi yavo tikati hai onai kwavo zvavako vachapona nemasanctions asi iyezvi handiti vabiden tinovafarira kutovaudza kuti zimbabwe is open for business ivanofanira kuuya nemaoko akavhurika nokuti isu maoko edu tikavhura tiri panyasi yevatungamiri takaona kuti your former advisor shingi miyeza ane nyaya dzake dzakabuda ipo tangada kungokombeya kuti iye mine naye ndeipi nyaya yatingati inonyanyonyudza stereki nekuti tiri kurangarira yenyu iya kupras hai zvondinoda ndinakidza mani zvondisekesa yashingida kaivona handiti takatamuona isi tinomuona handiti tikati Haibodo ngavuye kupsc inhau yokuti daiangari mupsc haibuda handiti yaibuda ungori mutinhimira vanhu vosaya kuziva kuti mutinhimira wei mutinhimira upi handiti asi hai takaona nyaya yakabuda nomwana tikati Haibodo vanga vasanhu vagona kurera vana handiti ishamu yakaita shuma inomunyu
asinyayavo inyaya yekuti yaisafanira kutapukira muvanhu handiti ivo asi vaozozvionera voga nditi vakabva kupac kuadvisory council vachiti hakusani kwakati tasano handiti ivo vanhu ndovoga mutsvene ivo ndovoga vanouchechetero hwedenga ivo voga ndovoga vasingatadzi handiti asi bhaibheri rajehovha rinotaura kuti kudii uyo ane chimuti muziso ngaasatarira uchiri muzisoro vamwe handiti kwai usakanda mahwe uchigara mumba yegrasi asi hai vakaposhera vakazvitema nekuti stichipo handiti tichingotonga ivo vachikumura tichitonga vachikumura tichitonga tichichinda mberi ukaona usani waona kunaka kana kudenga kuna hurumende yakadai hurumende yajehovha ukaisiya unotsva ukaisiya unobatwa uyo wabatwa nenyaya yokunyeza takaonekwa ikwava kunyeza vanotinakidza vafana pasocial media mufungo here kuti archangel inonzi chingirozi yamwari ikakunzwa mushishiti muri ngirozi yajehovha anotsama akaurovaionebanga rine munhu Haibodo hatina kudaro handiti tati isu tiri hurumende handiti yakasandobwa yakasarugwa najehovha handiti hurumende yajehovha handiti the voice of god is the voice of the people kureva kuti zvatinotaura tichiudza vanhu handiti hazvisani zviri zvedu isu zvabva uko takataura tikati musangano unoera handiti ukabuda unosvava seshizha handiti shingi takatamuisa padhusi tikati hai uya pedo iye ndokubuda ino wasvava handiti iye ndokubuda svave bude svave bude svave saka shamu inorova vasanhu vaziva handiti zhira yokufamba nayo tichienda pane maartist pane feud ipo between bev namisreets imimi muri kusaidrun iyo takaiwaiyo ndikati ndaitaura namaizuro nichitosika nichiti hai vana vaya vakurashika handiti havasani vafana vadaro nokuti vunozo kana body shaming yobva kumadzimai kumadzimaino totadza kuti tofarere kana kuti toseka asi hai takaiwa handiti handinobvira uyuwo kuti mwane wokumba unenge wekazvo kamhuru kezvou tikata ndo zvatakabvira tareva kare handiti kuti hondo hatidi handiti dai vanga vari vedu havasani vanetsana vachigwa asi toda kutsvaka kuti nyaya yacho iri papi uye inogadzikwa sei handiti kungokumbira ruregerero unokumbirika here handiti asi wakavatarira mukomisariyeti vanopinda handiti vachimanya nenhau dzokumanyisa veopposition nekuti mashoko ane udzamu iwayo tikapa kuopposition vana tendai vanomanya patwitter ndoupi ndoupi ndiye wokuumburudzana nachasi hai havana mhaka ndo vari kuinda tena vatakadzinga saka hai hati panewo nhau yanetsa yevanhu vakugunununa nenyaya yemakore emaovetren kuti makore avo nenguva yehondo hazvisi kunyatso nenguva yakarwiwa hondo neyavana wezvezvo hazvisi kunyatsopindirana hai ndo paya pataitavura kuti kana vanhu vachitionai zbc ndo paya pataitaura kana tichiti vanhu vonai nhau dzomuno handiti muchiwa hurongwa nenhoroondo yezvakaitika ndotondera vana nguva yehondo handiti vainzi vakomana handitika nanhasi vakomana havanzi vakomana nokuti chizvo inyaya yemakore handiti hwakauya huri hukomana handiti hukakura ndokukura vanoramba vari vakomana ndotendera kuhondo vainzi vana mukoma handiti kureva kuti hapana waiziva makore avo handiti asi nokuti vakabata futi watova mukoma handiti asi mumwe hwaya huri hwana hutuku hwakauya hwose hwana runaidi handiti vose huri hwana hutukutuku handiti tikahufundisa kubata futi ukavona vana vaibva kusvikoro ma12 years 13 years vachiinda kuhondo asi nokuti vairya rifa renyika vairya zvinoudza wakagwinya wakasimba uchitonda hai ichi chakagwinya ichi handiti waisaziva makoro ekuti vana mukoma vavo
Sakai, iyo nukasa nukubatika nanditi, wose anovuya nomusanga nowedu. Nanditika, wose anopura nemu, ndiwa na mkomo. Asa tuta uti mungoti clarify rao, kutipane lamwe wa umakore, alubuzura disabunge, wakatanga undula nema 3 years. Ndo, ili makore aitanga wa nukuru wa undula. Undo ya itogwa, uri mdumbu mamai. Nanditi, Undo iyezi, undo ino guaneva rimdumbara mai, undo ino guaneva chirwavet, anditi, dosa kachiti, chiti, chitawara nyesha mbuya nandi. Andi abasa nivaripo, asindi mbuya vedu, ndi mai vedu, ishikiro redu, ishikiro, nufambisa nyikedu. Saka, ndo payapa ndaitawara kuti, undo ino guanema na anukuyama, undo ino guanema na achiri mdumbu, ramae vake. Anditi, very good. Ai, wagona. Asi unofana kupura chinda parivha nditi. Ishi ndatodzoka ngatai, ndiki dzatindoona zvakamira sei. Nokuti hawo ine ne COVID yauya iyi. Inotodai strip handiti. Tiri pa front line, tichirova. Ai. Ai, wagona. Nai nayo komana. Izumbani raita here? Kutongomwa zvisavamo. Tingadi. Hai, pane rabuya na mai. Hapana ile pana singeni pai. Ipapo. Iroro. Kwati sa iroro. Mambo watu wakumana basi. Go. Hai, pakanaka. Eso wadzima ritsikana. Ayo ta utadzima mai. Yeah, alright. Very good. Trump. Ndisekeso zvongini. Kutadza kubira. Dai akatodana wana Museveni wana kaguta. Koma na. Na wachema mudhara zvikaya. Korokotedze. Handi gwendogo fura paya. Kambochema ona. Kavari pi avako. Kasukanaka. Wewe unachireita. Hai, uyana ya? Very good.